Matsura Peter. Chakamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekutibvisa mazino maviri apo wakandirowa. Ndoda kuriswa nemombe nhatu. Yene mbodza dzako chitupa kudare kudaro ndi kureya nyambo achireva kuna Peter Matsura. Ini ndakandibva nyama kwana nyada sabunyada ngabatwa nomukana magesi pasana Peter Matsura wabvandurowa kunoku akamane bana bhuzi wapedza bana bhuzi kwandurowa chibhakera bandasvika tumazino kwabva ndagara ndikati wakomana vaifamba tivirirano vakauya vakandipa mapirisi nomumusongo umwe kuti mamazino angadi angapore wabva arambopora mazino wabva ndave 1 week yapera mukwasi wangu bva inamba kwavo wabva kana musina mari yekurapisa baba ndokubatsira mari matengesa fodya yenyu mozondidzosera mari yangu hawana kuzotenda wakati hatizeriwani kubvarambira mukwasi wavo wabva nanikurwadza kwendaenda vandaenda mapurisa vandapiwa tsamba vandaya kuna general hospital kuna chiremba nzenda kuna denet kana denet vandibvisa 1 zino ndidzokera kumba wozoya futika chipiri dokubvisa rimwe racho zinokuita marwadzo izvakaitika azobva mangani mazino 2 zangu kuruwa pasina chamaka handina kutaura munhu weupenyu ataura nemunhu inini nopokana navo noti baba ndio wakarohwa inini asi inini bokandiwa inini ngatiri padoro nawo kwete kwanyada watoti kupanza handina kumboenda kwanyada inini ba kunhamo kwanyada inini hanombooneka kumunhamo kwanyada hanombosvika ko inini angati kwamaroto tiri kwamaroto ndakasvika baba waripo inini ndikatenga hwawa hwangu ndikamwa nawo ndamwa nawo wakandipandukira wandipandukira vaya vatama kuti iwe chibva papi chibva pano vatora izvi zvangu zvangaini nazvo andisika vatora magwera mwanga ndinawo vaenda nazvo kuti ini ndafamba nenge 100 meters kubva pamaroto paipati ndovakanditera baba ubva ndibata kwahura mudzimai wacho akabva yamba kwangu mangwana makuseni vatanzi guru mangu haro yemunhu kunye pazvari kutaura saka makarwa here kana kuti makadini ini anomborwana naye iwo ndo wakatotirowa inini ndoni mawanga ndoti nawe ndokuwara ndokutoti iwoka watonipomesa mhosva ndisinamboita handimbozizivi zvawaurambe ndakaenda kukotu ndikasukisa kumapurisa uku wandisukisa mhosva inini asina kuzombopara painini ndikapika inini mhosva isina kuita saka ungapike here mhosva yavasina kumbopara wakantaura kuti hanzi iwe unofanira kufira mugezi fo yako mati kuti unganzi unopika mhosva yavasina kupara akuona here kuti ngafanira kuti munhu anongonongopikira mhosva isina kuita ndiani vacho wakamboona akapika mhosva isina kuita ini zvafana nenini ndapika mhosva isina kuita noti iri kana inini anombobata sekiwe Peter urikutaura wegavana pavekuti baba wakauya padoro katenga doro padoro kwavakasangana ikoko pamba pavo ndopakandirovera inini kaini ndoramba chiuya pamba pavo here kuti inini nhasi ndouya mangwana kuti ndouya futi pamba pavo mangwana kuti ndouya pamba pavo iwo wandoenda pamba pavo pamba pavo unofara navo noti ndagara chimofara navo uchibvarowa vawandirowa wari 6 mazina wakadonha wakaputsika haana kurowa haana wakanzvenga mari wakanzvenga wati waputsika ini anomopisa munhu mazino wakanzvenga here wachibva wadonha ani iwo baba waibva wazorowerawo mazinawo baba ungatonzvenga ndicho anaunzvenga kwauri wakazei inini ndakaenda kumba
Nenda kumba inini ndagara nechemazuva. Inini ndakuto kuti wewe nori munhu anopinga anonikira ndianiki enzwai muri kupesana nemutongi zvanzi ipapo pacho pamuti makaenda nemba wava vanotengesa ukarohwa saka ipapo pakachizoita bongozozo iroro rekurohwa imimi muri kunzi makanzvenga ava kubva wanorovera nemazino achibhabva ndozombovabata kana fight iyo anombowaroba handakana kumbowarowa kana fight kana mbitana uri kutere kukungowa kwawakaita iwo ndo pakafisika mazina avo inini kwavadhumira pai handizivi kwavadhumira pe handizivi pe handimbonizivi kuti wadhumira papi mapiritsi amaitenga anombovapa mapiritsi pe handizivi kunopika wakapika nemhosva ipi yemazina iwaya aya anopika munyaya mazino pe wakapikira nyaya ipi ndapika yekuti anzi iye wakati wakandikwadza ndisina mhozi hanzi wakandikwadza akandirowa wauya wakadhakwa here anodhakwa pe anodhakwa timbokuisapo uite so waimoita zvamunoda inini ndoachikwadi ukuti wachokwadi chii iwe wakapika jero wakapika kwemedziningani mwedzi nehafu uchipikira kuti wakarowa wakabva mazino handina kumbomurowa pa wakapikira zvakanzi waita sei kuti upike 1.5 hanzi wewe wanokomhangari wakaipa mapangwa ukatanzi iregeakuiwetereumhangara kumapurisa iwe uchibva waregera vanaregera nomhangara iwe wachibva wandomhangara vainonomhangara iwe ubva wachadwa manje kuti hauna kumhangara asi usina kuwarowa hapo usina kuwarowa ubva wapika vanapika mhosva extrapika right wanga waripota pamusoro wechangamiro paakutaura havani kutsvupa vakauya kupa wangu vechitsanangura kuti inini ndakarohwa ndakarohwa navanhu 6 panonzi pamaroto maroto acho akutaurwa iye anogara muvhilezi mangu saka zvadaro vakazorotira mangwana kwakuenda kunotaura ndo vakazondotaura kune avo vachikumbira regero kuti tinokumbira regero musazonomhangara kumapurisa avo vechibva ati aiwa pakanaka saka zvadaro avava vabva vamhanya nerweseri kwakunomhangara rwegezi kuti takarohwa nauyu ndo manzvina ndakaita ndo taura vakandiita iyo murume yakusaii zvakare ivo varume varipfuiwa vava zvidhakwa chagamika varume vanodhakwa ivava saka hatizozivi chokwadi kuti kubva kwakaitwa kwemazino kurohwa nouyo here kana kuti akadonhwawo here nekuti hanga kwachikune matombo kamusoro ichangamira inani nyepi ndakarohwa ndikatakurana witness yangu anonzi maroto tikaenda mapurisa avakandipa mapirisi namai vavo vaina mapirisi pamba pangu ndio witness yangu 1 maroto endakaenda mapirisi akapewa mapepa namapirisi akapewa communicate akatanga kutonga kwa evidence ndikaziva pakota wandipa mapepa munhu apikiri mhosa yasingaiti hapana munhu akamurowa kana ani but wakarowa inini ndikazonunzwa ndikadirwa mvura namaroto akandigesa ropa akandisvinda ropa ndikadunuvira mumiri mangu maroto ari pani asara uyo anga wana ndiwena witness yangu ndakoshandisa mapepa ndakapiwa namapurisa zvekuti wakarowa munhu handingapi witness rinoti nanga ndisiri kubva asi baba avo vari kutaura nyaya yavo kunyepa wabvira kana vachinyepa nekuti wakati wakarohwa wachibva kunhamo kwasekunyana kwanyada uyu murume wangu haana kuenda kunhamo kwanyada anga akatorara nekurwadziwa nanhasi amwe maunganawo ekurohwa inini handina kuzviona asi ndakazonzwa witness yatatakura yatauya naye akasvika pamaroto yaishiti noizi ndaiinzwa padhuze asi handina kusvika kuti ndingatsanangure kuita kuti ndide kunyepedzera kuti aiwitness yezvinhu zvandisina kuona asi zvandakazwa vamwini wangu avo vakamhanya vachiuya noizi ndakadhibva ndikati pamaroto uku kuri kuitika noizi ndeiri pamaroto ndikatomira paidhibva ndakataisa asi handinoziva kuti chii zviri kuitika nguva nguva ndakaona vamwini wangu vachisvika vakati mai guru muri kugara handiyetotakure mukoma ndingatakure mukoma kuita sei zvaita sei pani mukoma warohwa kwamaroto
ndikataura kwa maroto zvaita seina ndieni kwa maroto iwo ngorubva pamapanya kwachenda kumaroto ndezvavo zvekumabvawa ina ndipindi nyaya dzekumabvawa hameno zvavo kumabvawa kwaiko vaumina kati maiguru zvamurutaura zvika izvi dai masvika kwamaroto muchiona zvazviri kuitika hamudini hamuzvitauri dai ndisina kuti umwenini mwatotenda midzimu kwavafere wandituma kwamaroto ndiwaita mudzimu mukoma nhasi waifa nekuti zvawanga wakaitwa zvacho ininika zvatondinetsa kana kuti ndipikinyure iwo vacho varuti vakabviswa mazino varutonzi ndiwanga wakabata pakuru ende dai yakanzi yakasvika kwamambo kuno kunyaya iyoyi panguva yacho iyoyo ndofunga maizviona nzwara dzaioneka dzanga dzakapinda dzakatinyako nanhasi maronda arimo parutonzi pambane maroto acho ainzi anga akabata ts rine zvipikiri ndora aishandisa matanda ane moto zviguswa zvanga zviripo saka kuramba kupora kuita maronda ndikufunga kuti akutofungidzwa kuti pamwe waipisa nemoto noti ronda nemoto ndotisingapori amen kutaura kwandita ndikutaura zvinhu zvandisina kuona zvandakanzwa witness iyi iri apa iyi uyu mukomana ari apo ndeyakauya chiudzwa nemaiguru ndo zvanzvenhu zvandasangana zviripo wapedza nyaya iyi wakachienda kumapurisa iwo wakatanga kuuya kumba kwangu wakati murume wenyu akakuwadza munhu kati murume wangu akakuwadza munhu ko zvati kunzwa kuti iwo ndiwo wakamurowa wakati wabva waenda kumba kwavo havana kupedza wiki wabva wafoni pafoni yamai wangu wavari apa zvikanzi baba wamunashe ndiwanonzi baba wamunashe wavo ngavaende kuna bhaya wane mukwasha wavo iwo waripota nyaya wane mukwasha wavo aita zvechigweja bhaya achitenga foni kandi ngaaende kuzvo ngaaende kuna jabu iye mukwasha wavo iyoyo apiwe mari kana azotengesa foja yake ozoendesa apisa foja tasatatomupisa kana bhani wani nyaya yakaitika kudhara tichirudimbura foja toposi kandi kana wazopisa foja iyoyo yarudimbura toposi iyoyo ndipo paunozotora foja yako kuenda kopabhaya mari wapiwa kudhara ini ndoona ti muchembere dini wapindure kuti murume uyu anori mari muMTC foja ndeyekambani saka mari yacho izvezvi handina ndinoiona kupi mari nini wakazvatapindura izvozvo apanotora wandindone wachizakazaka watouya kwanzi nyaya yako headlines nyaya yabva yaenda kuheadlines kuda kuzamawo kutaura ndofunga mandozvinzwawo kutaura kunosiyana kutaura mamazwi chaiwo kubuda mukanoma wati nosiyana vanhu pakusikwa kwedu yakabva yavarowa futi nyaya yakati ndiwo wakarowa munhu asi haana kudini haana hake kukuwara saka iwewe une uzvo une mhosva yekuti iwewe kana uri kuti ndiwe wakarohwa wakaregere kuya koripota ndosati akukupa punishment yako iyo iyi yekuti unofanira kuti kana pane zvaitika wakasika kuripota kana wakaramba wakanyarara tinofanira kupa punishment ende kuti ndepekutanga gore neri kuti tabvura mapepa asati akuona uchiita kuwapinda munyaya dzakadai so saka unofanira kuita chi community service waita wauya iwo wakatouya hatigari kure nekureba isusu newaripota hatigari kure nekureba zvekuti zvese zvine zvichiitika nezvine zvichitaurika unonzwa achidzoka nhasi achitanga community service mangwana wakatotaura kuti nyaya inotonga zvakanaka tikadini tikapedza nyaya iyi panapa akapedza community service tamuendesa kwamama asi dai wanga wakabviswa mazino baba dai kunonzi wanga wakarohwa wakabviswa mazino mapurisa yaikudirira nenyaya ingaitirwe community service renyaya yekuti wabvisa munhu mazino ine community service reka ndakaitarisawo nyaya iyi iyo titaure zvakaitika nende hanzi ndo wakasvika ini ndakasvika ndiwani ndonzi Simon ndakasvika kwenini ndatotumwa nakubafeli ndasvikapo ndakasvika inini mukoma wangu wanga wakaparwa mukona 6 uyu mudaro yanga akabata pauro neumwe anonzi John Marasha anga akabaka ndiyaitorowa mambama ye umwe wacho anonzi mudara makoto ndiyanga akabata TS vamwe vacho vanga vatibata zvipini ndezvototi tinotosvika munhu aitofa aifa ndeuyo uyu ndiyaitofa akapika kupi ndiyaitofa ndisatosvika ipapo ndasvika ipapo ndakazotobva ipapo ndikamhanya kumba kwaBlaze ngati Blaze muri panapa zvenyu makatogara vandasvika ndichiona kwamarotoko kwavo ndaisinatosvikapo asiri kubafirwa tondituma munhu aigona kutofa nekuti ndatosvika mukoma wangu ari kutopondwa dai tinatosvika ipapo ndichiita zvekutonunhudzawo pamwe dai mutozati pamwe nhasi kutori nerufu ngeiwe wati makasangana papayo but uya kutaura kuti makarwira muri pamba pako pamba pangu pete ava nditengesura havana kurwira pamba pangu kunyepa
Nende kunyanga Iyo wakawairira papi. Baba Vane bhawa here papo pavo. Ini ndinoziva anonzi Maroto ani anobva eShabhina vanoita kuchiwani mutaundi vanengeza zvimamvura inini hana kurohwa pamaroto. But uyu ari kuti akasvika kamuri kumurowa muri 6. Ina ndiriona munhu ine witness yangu ngoti hana kuya naye Maroto, hana kutaura nevitness yangu ndakaenda naye mapurisa aripo. Chefu ndinoda kutaura ndonzi Denford. Awa kwakapikisa mukoma wangu ungane mazina akakwana ona bhurarohana mazina. Mazina ini pawaka ini ndinobva kuchechi ndakawaona wachibva kubva nechekuruponesa. Ungane mazina wakakwana muchitotaura nawo nyaya. Saka awa wanga watopika kare wani mazina wakakwana. Saka ndoda kuziva kuti wakazobviswa mazino rini. Riri zuva ripi nekuti awa wanga wapika kare awo mazina wakakwana. Saka ndakuziva kuti akazobviswa zuva ripi. Akazobviswa rini? Wapedza kupika. Aiwa wari muzive. Saka ndakaenda mapurisa achindipa mapepa vakanditi kana apedza mutongo wake muzonoripota nyaya iyi. Ndine mapepa zvangu. Nditi mapepa ekuenda kuchipatara anoenda before koti isati yaitwa. Noti kuti koti yaitwa wozoenda futi kuwezo. Zvakaitika ndakaenda koti mazina aisheka. Wakazvitaura here mukoti? Wakadzinyora pazvizi ziripo namejasi. Ndakasitara mazina angu ari kusheka 2. Akanyorwa isina mejasi nemapurisa. After that akurwadza ndipendakachiti ndakaenda kuhedre nemapurisa vandapiwa tsamba ndikaenda jena hospital kana kusura mazina angu 2 naatended. Mapepa zangu ari pajena hospital. Amwe acho ari mapurisa mwacho ndinawo. Sabhuku wearea iyoyo vari kutaura kuti makarwira hamuna iwewe uchitaura wati wakarwira muri kweshi ndaitobva hangu ndakusvika pamahobhoni epamaroto imba dzamaroto dziri apa pana piasi pane chimusasa chavandipa kandorera ndaitobva kwanyaakakuroere chii munhu ungangorohwe chete ina akatoti ndomwati watangandorwa namai vangototaura chokwadi pazvivamuzvinawo munhu angangokurohwi pasina mhosva handina kutaura nemunhu upenyu hwangu hatauri nemunhu handitauri nemunhu ini twakanhai muchinda ndikuziva munhu angangowi wombokurohwa chete kana kubvunza wene ndinawo Maroto endakafamba naye handina kufanira kutaura nemunhu ndiye akatondinudza ndarohwa but uyo ari kutoti aiwa ndakauya pano ndichibuda nyaya wanandidhuya newitness dai wakanditaura rwuya newitness ndauya naye manzo zvakataura kwahedrezi nezvindiri kutaura Nyambo ndiri munhu anofunga iwe kufunga kwako chako chakutofunga kuti akaurere pasina mhaka uyo ari kuti akangonditi iwe ndomwe wacho akandorwa pasina mhaka ndinawo mawitness angu aripo asi uyo ari kuti taimwa doro kwete handimwiza naye handimwi naye but maamuri pabhawa handimwi naye wanawa ongari shamwari neshamwari iwari tuiwawa vachitotamba wese vachitouya kumba kwedu awa vachitomudedza vanomutira akadhura dhaka zvitane kutsinyira vanomutira akadhura dhaka zvitane kutsinyirwa asi tisitakaure kubereka vanonzi pita asi waiuya kumba kwedu vachitorambana muteme kuti wanyamba musaya kumba kwangu muchiredza vana vangu unotakwa rakadhura dhaka ande kunotakwa rakadhura hande vachiuya kumba kwedu vachimudeidza vachimwakise doro pawakarowana kadhura pamaroto pabhani pamaroto mabhani akamikidzira naso pamaroto mahombe wawarwira ndopakabata mukoma ndopakati pamaroto padhuze nepamba pepo umbosiri pandakaroerwa pakoti pana mahobhekana vanhu vari pakatoziona pendakaroerwa pacho ndobvunza ukaitsvako ini ndobvunza uri kumureo mambo wendibvunza awa ndo vakuru vedawo vadzani sabhuku vedawo ndosana kuti ni wasabhuka ndoti mutsanangudze ava ndi pekutanga wataura kuti ini ndakaroerwa panhamo handindozakuti panhamo ndibva kunhamo ini ndozakurira panhamo inini pasina nyaya here pasina nyaya inini kutanga kungorowa munhu pasina kana nyaya kana wani pasina kana nyaya bainini kutanga kungorowa munhu
mai wacho mungona mudzimai wacho akagara kwa wakauya pamba pangu inini ndichiri mafoja ekutanga inini norenda ndarenda munda inini mudzimai wakati gorino wakati mafoja gorino ufana urimira inini muzona saka ndo zvakuda kuti inini ndogona kupfumira kwavari handiuziva Pete, ini ndinonyatsoziva kuti uyu murume uyu ari kutaura iyeyo panhamo pangu hatamuona asi ndakakwanisa kuona vabereki vacho baba namai mai vangu vadzimai yomurume ndovakanga varipo ava vakanga varipo asi handivazoziva kuti vakafamba seiwo zvakare inini mangu muvhillaji ndakatopa mutemo kuti kana kune nhamo hapana function inofambiswa kunze kuti munhu aradzwe zvinozvi kutondishamisa chinoziva kuti kwangu kwako kune nhamo ukubhawa ishabhini yanga itoripo futi saka inotova futi mhosva futi iyoyo yakatopandwa nevanhu ivava saka wakarwira hanzwa imi muchinzwa hanzwa wakarwira vanji havanokurwira pamba pangu wakarwira pani ndakaita zvokuvakarwira ndobva ndakanzwa kuti wakarwira pamwe zvandineka vatoti wakaroverweini vanhu 6 inini ndakabvudza chenji yangu pandoro baibai inini ndabvudza chenji yangu wandai mwana wavo panabvudza chenji yangu usabvudza chenji bayoyo ndakati ini ndakukwanisa kuita kudodza gadheni yangu mugadheni mai anga ndisani ndodza chenji yangu chinipe chenji ndibvunawo maroto awa ndopakasumuka vazichibva panapa neura kuti bhowa panapa vatora vachapei mahomwe ini ndikati regendieni kubvira chenji yayo iwe chienda kuchibva panapa ndafamba nenge 100 meters kubva panapa kuendoko ndopakasvika baba vandijambira vandibata maroto bvasvika bata munhu garo ndakangorohwa ndiri pasi ndaita seiko imhosva yangu ndiyei kuti munhu garo ndarohwa ndane chikonzero haada chikonzero ndakangorohwa pamusoro ishe mambo ambwe pamusoro ishe mambo pamusoro imambo zvinoitika ndezvekuti zvataurwa nemukomana ari papa munin'ino uyu handitika ataura chokwadi kana zvataurwa nasabhuku kuti vanhu vairi avo vanodhakwa asi vanhu vairi avo vazvo vachidhakwa zvakatanga kuitika ndezvekuti avo vachiwirirana uyu akatanga kurova airovana namarasha mumwe murume anonzi marasha asipo ndiye airovana naye yararai avo vairovana namarasha avo hamino kana vaine vamwe vaizoti vanzi kuvazinganira kuvazinganira saka vakani vaine bhiri vakadaira rakanyangara ndekuti avo vanodhakwa wese vanhu vakasi avo havademhi munhu kana kutanga kurova munhu handisi kuti ndiri kusapota kana kubvunza ari nani asi kuti avo vakaburisawo bhiri rakashati ndipo vakachizotanga kurova newapi newavo vamanjaa saka awo namarasha nayo namaroto wese ndo wakazozinganira maroto haana kurova zvanzi maroto haana kurova aitodzinga kuti ibvai pamba pangu maroto aidzinga kuti ibvai pamba pangu apo murimira doro endaimo kana muda zvekukana endaimo kana ndikwazo takataurwa kuzobvira kuzvidhina kwako achibva panyahada ndipo wakasangana ndiona kuita ugaji mai avo atomboa chiti wana vane fojo zvisingamboiti chii gore rino avo baba vako ndokovati baba pamutupo ndakaona wakadhakwa kana chiti wakadhakwa wakaita kuti nyonde so wakadonhera so andipinda manje nini zvese zvandiri kuita gore rino ndoda kutonyatsa mukomedzera kuti zvoni ndoda kutomenisa vamwe anofanira kundipa mombe tufoya twake twese twaari kuonerwa nacho ndoda kuti ambondipe mombe pakuninda mapurisa vanonditongera nyangu mushe pinda aifanira kutombondibhadha tufoya twake twaari kuonerwa nacho ndoda kutomboti ambondipawo mombe ndakati imi baba munogamatanodaro wakatituka kuti zvoni zvisina mashoko asina kunaka baba warikuratidza ndituki munhu bado anotuka ndakambozviti angu egeni ngosiyana nazvo wakatuka mashoko asina kunaka taurai tinzwe baba waka wapi iwo waripota nyaya yavo murume wangu vachinzi community service nhasi ichitotanga iwo ndipo pavakatotanga kuti haina kutomba zvakanaka akapedza community service nda kuenda kwamama saka iwewe varohwa mazino ako adonha ungamirira kuti ndingati atanga apedza community service kana azopedza wozoenda kwamama zvinoita
Ndekuti mapirisa iwaizwa. Imi muri mukadzi wayo. Aiwa, imi muri mukadzi wayo. Ende muri kutaura kuti wakarwira pabhawa handiti. Airwa naye, mati airwa nani? Awa wakanga vari pabhawa wesa. Peter airwa naye, mati nani? Peter airwa neumwe murume wachipana papana. Anonzani? Asitoripo vamurume wachipana. Anonzani zita? Anzi Marasha ere. Airwa naMarasha. Wari pabhawa payo. Wakanga wasipa. Midai watawo. Awa izvo ndakazwaisa kati Peter airwa nani naMarasha. Peter airwa naMarasha. Hamino newamwe wakanga waina. Uyu munin'ine wake muri kuona uyu mudiki ari pakati. Akazosvika ndewari pakati wachikana. Ari kubva kwata kuti ndakandatumwa ndo. Akatosvika vanhu vachitorowana. Avo vanga uchitorohwa manje watoo pasi. Wapasi. Wapasi wawanyamba. Wari kurohwana. Wachirohwa neuyu manje. Wairohwa neuyu akaita community service. Akanga pashi sidiani. Akanga pasi ndiwanyamba wachirohwa neuyu. Saka waMarasha kuti wazonge wari kuzopindira nyaya wakapindira nyaya kuti waitonunudza uyu. Akadhakwa achirohwa avo. Mati mimi ndinoda kunzwisisa. Peter airwa naMarasha. Peter hatizivi kuti airwa naMarasha here kana kuti airwa nani, kasi isu tikutaura airwa nani? Airwa naMarasha ndiairwa naye. Zvairwa naMarasha. Murume uyu vaandopindira. Murume wangu haana kupindira ba. Kana aine bhira akataura rakabhoa avo ndipo akabva atanga ausiya kuti Marasha waukana naye wauchirohwa manje avo. Ndokunorohwa uyu. Murume nyataura. Mati? Murume nyataura bhira anga ataura. Kana paine zvakataura hatizvizivi hatisi kubva kunzwa kubva achirohwa manje na Peter manje akuchirohwa nyama. Nyama abva adonha basa. Konge murume wanyu asina kutaura version iyoyo. Pamusore. Aiwa. Asina kutaura. Akatotaura ipapo. Pauya apa. Muno mudare angoti iye ndakangosangana ndiri ndega ndobva ndatanga kurohwa. Akanga achibva kunhamo. Imvaika. Ivi muri kutaura zvakaitika kuti Peter airwa naMarasha. Ari kurwa naMarasha, murume wenyu akataura izwi rakabhoa chii Peter ndokumurohwa futi. Handiti. But murume wenyu muno ari kutaura nyaya yake. Ati ini ndaitongobva hangu kunhamo vandangosangana naPeter vangondirohwa. Nyaraipinzwe. Peter vangondirohwa. Sakani ndakabva ndazobva mazino. Haana kutaura zvese izvo zvamuri kutaura ngei. Akatobva mazino abva mazino. Aiwa zvepindurai kani bvunzo. Murume wenyu zvamutaura ngei iye murume wenyu asina kuzvitaura ega. Kuti inini ndakarohwa ndichibva kunhamo ndikandabva mazino. Mazino haana kudonha pakasvika. Aiwa ndo zvakuti hanzi akazunguzika. Akaramba achisheka mazino achikaenda kuchipatara. Angoti ndakarohwa naPeter tiri wairi chete. Peter akangosangana neni ndiri ndega. Wakanga waine vamwe wataugondwa wanga vari 16. But haana kuzvitaura kauri murume wenyu. Ataura kuti ini ndakangorohwa naPeter ndiri ndega but imi makutaura maiti mavangu padoro. Izvo tiri kutsanangudza isheka. Takati sipo. Mambo. Ndezvemambo zvotiri kutsanangudza takati sipo kana wese panapa pananga aripo. Iwo anoziva nezvidhakwa zvawakanga waripo. Isi tiri kutokutsinda nezvotakabva. Chokwadi chatinotora ndechipi manje? Chotinotora takutotora witness wakabva kumapurisa ndiwo tinawo pazuva ranhasi. But murume wenyu achitaura haana kutaura matauriro amaita imimi. Pamusoremo. Ngei murume wenyu asina kutaura, angotaura takasangana tiri wairi kubva ndarohwa. Pasina reason. Pasina reason. Kwatiri kutaura kuti wanga wakadhakwa waisaziwa. Saka vanhu vese wanga wakadhakwa. Wese wanga wakadhakwa. Wanga wakadhakwa nekuti avo vakazouya kuma. Saka nekuti havasi kuziva kuti statement iyo tiri kudai ichitakuti statement iyo takazouya. Pamusoro imomo ini chokwadi chewanhawa ndachinzwa pane mukomana uyu akaona ava vachirohwa vaamhanya kuna maiguru kuti maiguru muri kutogara henyu mukoma wanodai wafo
uyu ndiye akaona uyu bhafu mhanya kuna mai guru zvaangadi aona ava vakabata pauri ndopanoona pane chokwadi chiripo aone kungwara kwavo avo kunoti tatakwadza munhu taonekwa ndobva kwamhanya kumapurisa mupurisa wacho akanesa kuda kuongorwa ndiwo ukama hwani hwavo kuda kuzvinesa kutonga nyaya ndopanoona kuti chokwadi chabva pane upi kana akaona paka atanga ndingati tsanangurei zvishoma panyaya iyoyi. Nyaya yavo yaitika vanhu avo wakamboti garei ndofunga masondo kana kuti matatu kuda kutaura mawiri akaita nyaya inzwai munomungwana mai tatinoita kuimba tese munhu kana wataura munomutaura munhu 1 mukangotaura munhu achitaura bedzi imusvo 25 dollars tabvira kuti tichikuregererai kana muda kutaura munosimudza roko mambo wokuti itaura hapana nokufanira kukanganisa kana ukataura zvisiri izvo ndiwe uri kutaura ndo mutemo wemunhu ikoti imwe right taurai kubva iye zvine izvi anotaura umwe ari kutaura anenge akatobata 25 dollars mumaoko muri kuzinzwa here mazvinzwa munhu anotaura mumwe ari kutaura usina kusimudza ruoko unobva wabvisa ibva watoziva ne 25 dollars kana usina 25 dollars tichaziva zvatichakuita chitaurai paita masondo matatu ndiwo wakanga wachizonditaura wakauya kuzomhamara nyaya ndiwo wanyambwa wachiti izvo takanga tiri kwamaroto tichimwa doro saka tiri kumwa doro kwamaroto ndakuenda kumba ndiine umwe wangu saka ndakazokaruka mwangu andibata pauro akundirowa ndikati ko uri kundirowereiko akati kubva takutokikirisana paya ndikati penge panani zvikanzi pakazouya maroto ndiye akazouya achitinunudza muridzi wepamba paimwe wadoro zvikanzi ndiye akazouya achitinunudza ndikati zvakaitika riini izvozvo zvikanzi zvaane masondo matatu zvaitika zvikanzi saka ini ndiungonzwa mazino angu ndo ari kundirwadza tikati saka nyaya yenyu iyi baba zvayakuda kuchiita nyaya yenyu ichiendai kuheadlands zveshuwa wakaenda kuheadlands uchibva wanouya netsamba yekuti ndinosunge ndakaenda ndikanosunga uyu akati zvechokwa chakaitika ini handina kuvarowa iwo ndo wangu wari kutondirowa ini ndikanunudzwa nemunin'ina wangu handina kuzviteerera izvo ndakamutakura ndobva ndaenda naye kukembi ndobva ndadaidzawo kuti uyai tisangane kukembi nese mutaure nyaya yenyu nyatsokunzika uchibva wauya uyu akatanga kutaura nyaya yake yachibvunzwa manje taamuofisi akati chokwadi inini ndakarohwa inini ndini ndairohwa asi chakaitika ndechekuti kuti itore nguva yakareba kudai umwe wangu akanditi usaende kumapurisa chamatodi totaurirana saka ini ndobva ndanzwisisa kubva ndagara ndeuyo ari kutsanangura saka ndisina kuzouya kumapurisa asi ndazoshamisika nhasiwo ini ndini ndakuwe umwe wangu auya kuzomhan'ara zvokuti umwe wangu akatonditi nditengere mapiritsi shamwari emarwadzo ndikatomutengera mapiritsi edhora nimo wachitengera avo mapiritsi edhora mukutaurirana kwavo saka avo pavakamwa mapiritsi edhora achibva apera mapiritsi aya kwakudzokera shamari mapiritsi aya haana kukwana saka uyu akashaya imwe mari yekutenga mamwe manje ndo pakazoenda chi vakati saka kana zvadaro manje ndoko wakazonoripota nyaya iyi yai manje saka nyaya chaiyo chaiyo vanhu vainzwa vakanunudza nyaya iyi avo vanhu vese ongo vakadhakwa vachanga
kuti waimwa pamwe chete. Sajeni wandendinawo muofisi wakati munhu aitengesa doro yanofanira kusunga, tinomuda panapa. Uchibva wataurirwa baba wakunzi enda unouye nemunhu aikutengesera doro wauri kuti ndiye akakununudza witness yako ngauya naye panapa. Maroto. Saka pawakazoenda naye inini ndenge ndisisiko manje. Uyo achiti uyu mukomana uyu ndiye akasvika akaona dziwo rechiitika, ndiye akazomhanya kotaura kumba mukomana Simon. Saka nhau yavo chaiyo changami panguva yacho wanyambo mazina awo engwanawo engasina kudonha ba sekunyorwa kwakazoitwa pasamoni kuti mazino awo akandibvisa. Mazino kana kuri kuzobva akazobva panguva yataiita nyaya isusu mapurisa tiruko, mazino awo engwanawo. Ndo maziviro angu changamisa. Wataura turikuona kuti muchitaura iwewe statement yake uyu yaapa munomu iri consistent nestatement yake yamuri kupa yechokwadi. Uyu ati taitobvawo hangu kunhamo ndo pandakangouya ndikanzi hakacha kwakutorohwa nechiri zvese zvekumwa doro zvechii zvese zvina zvatozotaurwa nemukadzi wacho ndiye atozenge akutaura zvekuti waimwa doro waidii. But ati ndaitobvawo kunhamo ndobva ndakohakachwa ndikadii statement ndo statement yawadii yawapa munhu. Saka tinoona tinodismisa nyaya iyi, musandodhakwe nekuti tiri kupromota kudhakwa. Vanhu muchindodhakwa ende motadza kuziva zvamuri kuita. Saka tinodismisa nyaya iyi, hapana anobhadhara umwe munhu chisimuka imweni.